Dumela bakulu the Nyame TV nizije ngadzoka manje panapa ndiri kusangana nenyaya yekutaura nemukomana uyu second born is it second third mene baba angari mwana wa Mugabe anoitwa Bellarmine Chatunga aritaura according netwitter panapa kuti it's a blessing to have God fearing leadership. What President Mnangagwa is doing signifies true leadership, as all leadership comes from God. May God bless our country. Zimbabwe. Ayo, abo, but zvinhu zvacho unosvika pachikamu chekuti vanhu vacho vanenge vane nharo mbijana, vanenge vane nharo. Guys, ndinogona chizvitaura panapa kuti munoona zvinhu zvese izvi guys zvinenge zvichiitwa zvinoitwa for a reason. Ukatarisa this man kuenda kwaanoenda kumachechi, haisi nyaya yekuenda kumachechi kuti he is a God fearing man. Ipapo ngatigare taonesana, nekuti ukada kutarisa machechi ese mahomba kuZCC unomona ariko, kwamakandi unomona ariko, kwamagaya unomona anoenda, kumarangi unomona anoenda, ndikupi futi kumakuwadzidzi unomona futi anenge achienda ikoko. But azvirevi kuti he is a God fearing man. Even vanhu vese vereligion, imimi vanhu vese vari mureligion munonyatsozvi understand zvinhu izvi, munonyatsozviziva izvi zvandokukudza izvi. Hakuna munhu anozvita God fearing man anokwanisa kufambira machechi achipinda machechi ese ka1. Religion yacho hameno maitiro zvakatoitwa the way zvakatoprogramwa, so hamutojiidzane pachenyu vanhu machechi. Ndo zvazvitongori bhozi munoti aiwa uyu akarasika, uyu ari kudai so, uyu but chandakaongorora ndikaona panapa, this man anotera machurches anenge akazara mahombe. It's a part of campaign kuti kana pakuzovhotwa paya imimi munongoti ngatimuvhotere bhozi anotomboyawo chechi kwedu anotirangarira. Mukuzvona kuti toda president anotya Mwari. Bhozi akauya chechi kwenyu, it doesn't mean kuti ari kutya Mwari. It doesn't mean kuti ari kutya Mwari. Icampaign. Alright, ngatiti alright, this young man arikuti anotya Mwari areta anditi. Let's pretend kuti alright arikutya Mwari ari kuenda kuchechi. But ndimwari upi ari kuzonamatwa kuside kwanga kaenda vakabata matsvimbo kweyo. Munyazozviziva kuti ndo type handisi kuda kunangana nezvimwe zvinhu panapa handiti munozonditi ndadikirikina. Toda kuti ngonyazoonesana zviri clear. Munoziva ndo machechi ayekuti anenge achiita vakadzi 99. Pavakadzi vacho hobo kunenge kuchiitwa type yechechi iyoyo yacho iyoyo. Ndo vaya vontu unonoti mwanenge anenge na 12 years 13 years ato mukadzi womunhu, ndo kwaibuda macases acho ikoko, ndiko kwacho kumarangi kwacho ikoko, ndiko. Saka ndo kutya Mwari kwacho komune muchiudzwa ikoko. Munzi ayo ari kutya Mwari, afollow atera aenda kuningirikini because guys ndezvimwe zviya zvingoti anenge achingo guys, this young man hapana zvaangaita, is fine. Vakasirwa zvakasirwa namudhara wavo akashandira Zimbabwe, ameno akabira Zimbabwe, whatever vakuprotecta whatever they are protecting. Ndo zvandiri kutoona panapa. Saka iye ukada kutedzera this young man uyu Chatunga aimbotaura ari against Mnangagwa, but anenge akazooneswa vanye nemamwe mafamily members kuti young man unogona kuluza twese tumadhidhidhi kwese tori kuita bosi ndo vatovaridzire Zimbabwe, ndo vakutochimhanya zveso. Bosi kaurafu kakaita kaka munhu kuti akazvarwa akangodaro achingotaura izvozvo, aingotaura zvaanoda kuunga miti anenge ari mwana wapresident ka. Ndobva azooneswa manje kuti ona manje simba rakaenda, zvinhu zvakashifta izvi, regime yakachinja yapo ivanogona ngokuita zvese zvese. Saka akungoti nepamwe pasina kana musoro wese akungobudikira akungosapota. Anyway, muri Zimbabwe, I am the Nyame TV, ndinokuweka nyaya kunge mates. Kana uchangotanga kusvika pana very first time yako, gara wa subscribe, comment wa like, wa share, uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuiona sei.